shamwari dzedu titambire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira. kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akutendai netsigiro yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare tiri kuona kuti muri kudakadzwa muri kufara nechirongwa chitsva chatakupai turning point from prison to progress icho chatinokupai kuti patinenge chitandara nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meprison nasuno tauya guruve prison patati aiwa regai timboshanyira hama dzedu dziri kurarama dziri mukati timbonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika kuti hama neshamwari dzizosvike pakupara kwemhosva asi vakuru kana kuti vanambuya nanasekuru vanogara navo vanogara vachitaura kuti yakatambika jeri rinopera regai tipinde mukati tinzwisise kuti ndezvipi zvezvimwe zvavari kudzidza vari pano guruve prison mukoma makadi ndinofara makadini nani parisei panapa guruve prison anopa guruve prison pari right naiga zita ndiani mukoma ndinoitwa smart gym vazhinji vatinoziyana gym kavasi vemuzimbabwe yes neni handisiwo muno muzimbabwe ndinobva kuzambia ndokumusha kwangu asi vabereki vakaberekerwa muno nesuwo tikaberekerwa muno takurirawo muno muzimbabwe yes asi kumusha tinoenda zvedu here and there chokwadi sandaita rumbura kanaka nasi ndikutaura nemunhu wekunze yes hai chokwadi hai chokwadi pane vamwe vanobva vati vakatongozvarirwa muno vakakurira muno havachakwanisi zvakare kudzokera kumusha kwavo cheko cheko vanonga kuti tiriwe muno masi kumusha kwedu kuchimudza chiti tiriwe muno masi kumusha kwedu kuzambia ya zviriko asi isu sevanhu tangokura tichidzokera kumusha tichiri vadiki tichingoenda kumusha vabereki vakatiita zvakanaka kuti tairamba tichiratidzwa kuti kumusha kwedu ndekunoko so kufa kwavakaita vabereki nesuwo tangogara tichingoziva kuti ndokumusha tinogara tichingoenda here and there chokwadi sure ndiri kuona mukoma gym muri kusona zviri kufamba sei panhau dzekusona nditozoti basa iri rakawandirira kumadzimai alright inini ndichipedza chikoro form 4 ndakapedza form 4 1988 ndiri pachinhoi pachemagamba high school but handisina tarisiro kuti ndichaita basa rekusona pfungwa dzangu dzanga dziri kuda kuita zvedriving but ndapedza kuchikoro ndina mukoma vanova ndo vakandidzidzisa basa iri ndo vakazondiinfluenza kuti ndipinde mazviri kunyanya uya ndimbokudzidzisa kusona ndikamboenda zvenguva pfupi ndobva ndazvisiya ndobva ndazoona kuti kushanda chaiko kunenge kunganditorera nguva but kuti ndizviitire rangu basa pfungwa idzo dzakangouya mandiri dzekuda kungozviitiro rangu business so ndo pandakatanga kupinda mazviri kunyanya 91 ndo pandakanyanya kupinda mazviri so kubva 91 iyoyo up to day ndichiri mufield yekusona ichokwadi zoti 91 ndaamakore akati wandika mukoma vakudzidzisai ndo vakanga vari vekutanga kuita zvekusona iri mumhuri kana kuti zvakanga zvitori mumhuri zvokuti pamwe vana tete vamwe vanosona vana bamukuru kana kuti ndo vanga vatotangawo nazvo no ivo vakatodzidziswa vakatanga nebasa iri ndisekuru hanzvadzi yamai vakatibereka ndo vakatanga nebasa iri vaimboshanda vari kukadoma context house so ndo vakazotanga kudzidzisa mukoma wangu vari kubhangeti mukoma wavo zvakare vaona kuti ini ndakugona basa ndopavakazonditora mushure monge ndapedzawo form 4 ndobva ndatanga kuitawo zvekusona zvakatanga nasekuru
hanzvadzi yamai chokwadi. Asi zvakaoma sei tosoti sekutara wanamboita kuti vazhinji vanondozoti basa rekusona iri rakawandira kuvanhu vechidzimai. Zvanga zvakakomerai sei kuti mutange kuita basa iri mune zvatinoziva kuti basa iri rinowanzoitwa nemadzimai? Kuoma zvakaoma ichokwadi, asi inini semunhu ndakatanga ndiri mukudzidziswa, handina kuzvitanga ndiri ndega. Ndinonasa kunge ukangozvitanga uri wega usina help zvinogona kuoma, or else unogona kutozvisira panzira. But kuti ndizosvika pandiri zvakatanga kune mukoma wangu. Mukoma uyu akaona zvakakodzera kuti vaviri kana vatatu mufamily tikaita zvekusona zvinogona kuva nerubatsiro mumhuri ichasara, nokuti kurarama inyasha dzaMwari. Unogona kungofa ndirini mukuru kana mwana mudiki, we never know anotanga kufa. But vazhinji vanotaura vachidaro kuti vakadzi basa rekusona rakanyanyorerekera kuvakadzi, asi inini semunhu zvakanyanyopinda mandiri kunyanya, nokuti handina rimwe basa randakaita since ndangobva kuchikoro. Saka hazvina kuda kubuda mandiri, even pandinomboita on off hazvibude kunyanya, nokuti kana pandinenge ndiri kumba ndinenge ndichingoita basa rangu rekusona. So handione riri basa rakanyanyorerekera kuvakadzi. Of course vakadzi zvinoita sezvinhu zviri nyore kwavari nechikonzero chokuti mabasa mazhinji akanyanyorerekera kuvarume. Saka vakadzi zviri nyore kuti vanokwanisa kuita zvekusona and like, nechikonzero chokuti ndo basa riri padhuze kuti vanhu vechikadzi vakwanise kudzidzira. Yes. Takatarisa tasangana pano paGuruve prison. Mhosva yakaita kuti mukoma vangu vapinde musungwa imhosva iyi? Okay, mhosva yakaita kuti ndipinde munomu unlawful entry. Inyaya yemabhatiri atakaba. Zvichikonzeresa nenyaya yekuti ndiri kuda kuwedzera staff yangu, ndanda towards kupinda muChristmas. So ndaida kuti ndiwedzere staff rangu because ndine maclients akati wandei. Mari yangu yanga yaita seyati shomekei nechikonzero chokuti imwe mari ndamboburisa ndichivaka shopu. Ndine shopu yandakavaka kumusha kwedu yekusona. Yes, nokusona ikoko iri shopu yegrocery. So mari yangu yakazoita seyati shomekei, ndo pandakazopinda mudhiri rekuti ndikwanise kuwana imwe mari nditutsire mari shoma yanandasara nayo kuti ndiwedzere machinery, nokuti ndine vamwe vaviri vandakatora vaindibatsira vandakatodzidzisa kumusha ikoko. Yes, nevana vangu vaviri, so tanga 5 kureva kuti 4 ava ndo vamwe vandandadzidzisa vaitondibatsira basa. So machinery yanga yaashoma, material yanga iri shoma, ndo zvakakonzera kuti ndipinde mutsaona yakadai kusvika ndizosungwa ndamuno mukati. Tichienda ipapo zuva razvaitika zvakanyatsofamba sei kuti muzoti rega nditore bo ndida kunyazonzwisisa kuparika kwakaita mhosva iyi. Mabhatiri aya akanga ngori panze here? Musuru zvakanyatsofamba sei kuchizoti mukoma vasvika pakutorwa vakauya kuno kuGuruve prison? Anga asiri panze murumu panogadzirwa mabhatiri. Vaigadzira mabhatiri, aigadzira mumwe wacho muzukuru wangu. So ndiye wandakazokurukura naye kuti ndinokwanisa here kuwanawo mamwe mabhatiri. Panotengesawo mabhatiri manyowani zvakare vachigadzira mabhatiri madhara. So ndo wandakakurukura naye ndobva ndazokwanisa kuti ndiwane mabhatiri iwayo. So mushure mekunge ndataura naye ndakazoenda ndichinotambidzwa mabhatiri. But mushure mekutengesa kwananda kuita manje ndichida kuti ndiedze kututsira mari yekuya kwandandiri kutaura kuti ndikwanise kubatsirika, ndo pandakazosungwa ndine mabhatiri andaitotengesa iwayo. Mabhatiri akanga ari mabhatiri tozoti kune mabhatiri akawanda emafoni here, mabhatiri emota here, akanga ari mabhatiri lithium battery, solar battery. Anga akangosangana exide emota. Sama mune mabhatiri mangana makanga mapinda mudhiri nemuzukuru?
E5 mabattery anda ndinawo 3 ma lithium 2 ma exide emota chokwadi musukuru maita dhiriri iyewo aiti kudii pana wemabattery muzukuru semunhu ananda pamari ndakaona zvisina kodzero kuti ndimupinze mumhosva. Yes, nokuti ndakatanga nenyaya kuti pazoita mhosva, so ndakaona zvisina kodzero kuti ndimupinze mumhosva. Regai ndichizvimirira inini mhosva yangu kusvika ndapedza mhosva yangu. Zvisineiwo ndadaro ndakanotengesa mabattery kwandakanotengesa. One of the people wandakatotengesera battery aitoziva mabattery nikwaakabva. Ndo zvakatozokonzeresa kuti ndizotreswa ndisvike pakusungwa. Chokwadi. Mapurisa aziva kuti mabattery aya abiwa kwaaita sei kwaatengeserwa. Pamakabatwa nemapurisa makanga muri kupi panguva idzodzo? Nditori munzira nditori mumota ndichida kutodzika kuenda kuKanyemba. Ndo pandakabatwa ndine mabattery aibozi wandakatotengesera wacho wandapedzera kuzotengesera wacho. Akatotaura aitoziva kuti ndatomunzira kudzokera kuenda kuKanyemba. So ndo pakabva vatozoita mapurisa kuti vatitevere mumota yandanga ndiri. Ndo masungiro andakaitwa. Chokwadi. Mota ichimiswa kunzi aiwamirai pane munhu atiri kutsvaga. Imi manje makafungidzira kuti ndimi kana makatoti ameno mumwe ari kuita sei ari kutsvagwa nemapurisa uye vakasvika vachiti kudii pavakakubata? Ivo havana kusvika vachibvunza ende hana kutozvifungidzirawo futi kuti vangatsvaga inini kana kuti vane zvavari munongozivawo. Ini semunhuwo akuziva ndaitoziva kuti ndinotoziva kuti mapurisa hapana pasina mhosva. Sometimes ndiwo vane mota vaitsvagwa handina kutozviisa pfungwa, but mushure mekunge yamiswa mota bozi ndandasara nemabattery 2. Mushure mekunge mota yamiswa vachivhura kubhuti ndopa vakazoburitsa mabattery. Zvikanzi mabattery handahani ndobva ndataura. So iye anga atoripo munhu wandakatengesera battery. Ndo saka ndakatongozoona kuti atove mawana. Saka handina hangu kuda kuti nditore kana kuti ndirebese nyaya. Ndakabva ndatongozvibvuma zvichokwadi nokuti ndakandotoona kuti yatove mhosva yandakatopara. So there and there vakabva vatongonditi hanga achidzika nezvinhu zvake. And ipapo ndatongobva kwaRarare ndatobva kunoota Machira ndine zvakawanda zvekubasa zvakaita semazipi shinda dzekushandisa nemachira acho 6 meters eMazambia. So ndopa ndangodzikawo nezvinhu zvangu. Ndo masungiro andakaitwa. Mabati mamatotengesa mari yacho ndoya mamatonohodhesa zvenyu? Ndatohodhesa zvimwe zvinhu. So ndatosara neimwe mari. Ndine imwe mari yandatosanotungamidza kumba. Yes. Ndichiitira kuti vanhu vakwanise kumhanya kuZambia unonditengera marata nezvimwe zvandaida kuti vapedzise shop. Then ndochizoita sei ndochizonosvika maviri ayo ndo ndapedzisa kutengesa ndochizoona kuti ndochiita sei ndochitanga kuhodha zvinhu. Ichokwadi. Mainda tozoti mapurisa paanokutakura yanoenda nemi. Mainda ikoko toziva panozoiswa zuva rekuti maakuenda kukoti. Zvakanofamba sei pazuva iroro? Ndatorwa inini nemapurisa. Mapurisa vakandibvunza ndikavatsanangurira mafambiro andakaita. Handina kuda kuvatorera nguva kuzi inini ndatoona kuti yatove nyaya. So kuramba kwangu ndinogona kutozvitorera nguva inini ndichitoziva kuti ndine mhosva. So ndakatongozviona kuti kutongobvuma mhosva yangu kwakanaka. Mapurisa vakandiudza zvakanaka, no kubvuma kwenyu mhosva yenyu inogona kukurerukirai. Chokwadi ndakabvuma mhosva ndikaenda kupolisi. Ndasvika kupolisi ndobva ndavharirwa zuva rimwe chete. Then the following day ndobva ndaenda kukoti. Mutongi ndobva anditi udzoke mangwana. Ndakapiwa 2 days. Dereki 3 ndo ndakazonzi udzoke for judgment. Ndobva ndadzoka ndobva ndatopiwa mutongo wangu. Ndikapiwa 24 months. Pa 24 months ndobva ndabvisirwa 6 nekoti. Ndobva ndabvapo ndobva ndauya kuno ku prison. Ndobva ndabvisirwa 6 ndobva ndasara ne12. So 12 ndodza ndiri kudhonza pari zvinezvi. Chokwadi.
Nzwa mutongo uyo manzi 12 months sadzabviswa. Makonzi takutongera 12 months. Iminiwo makanzwa sei semunhu akanga angoita mhosva yachiti ndoda kuboosta business rangu. Yeah, for the first time kusungwa nokupinda mujeri for my history since ndazvaro handisati ndambopara mhosva yekutosungwa kupinda mujeri. Yes, but ndakuchirangarira manje ndakatozoona kuti pane dzimwe dzataitoitawo ndisingatoziva kuti imhosva dzandiri kuita. So from there ndopandakatanga kutoziva kuti okay, ukadai inotori mhosva. Saka ipapo mapurisa vandisunga tadaro, ndakaona zvine kodzero kuti ndingobvuma ipapo kuzi dai ndakaramba, otherwise kana mutongi ndazopedza kuzi mhosva ndatoyenayo ndatobatwa ndine exhibit. Saka ndakaona zvisina plan kuti ndirambe since ndine zvinhu zvandinazvo. Saka zvinotori nani kuti ndibvume mhosva yangu kamwe chete, ndipiwe mutongo wangu kamwe chete, and mutongi achinditonga ndakatonzi no mhosva yako yakurerukira nokuti first time kusungwa and therefore hauna kutitorera nguva. Saka ndakukupa mutongo wekuti mangwana usazozvipamba zvakare. So mutongo wandiri kukupa mutongo mudiki wekuitira kuti kana wadzokera kumusha unonodzidzisa vamwe kuti tikadai unosungwa nemhosva. Yes, chokwadi. Zonzi makuya paguru weprison gedhi richivhurwa iro makanzwa sei mabvuma mhosva yenyu matongo zvipira mavhurirwa gedhiro manzaiwa umu ndo maakunoita musha wenyu zvaiko zvino muchisevha mamanzi amasara nawo aya. Makanzwa sei mimi semunhu akanga ari first time offender musutomboziva kuti mujeri macho munenge makaita sei? Makanzwa sei? Yeah, it's very rare kuti usvike munzvimbo yausati wasvika yausingazive ogamuchirwa neobva wagamuchira masituations. Zvinhu zvakaoma zvakatonditorera nguva ndikatarisa ndofunga kana ndisingakanganisi chipo che2 kana kuti 3 weeks pfungwa dzangu dzisina kunatsougadzikana ndichingofunga kuti maybe kunoku haisi nzvimbo yakanaka. But newelcome yandakapiwa nana sekuru vandiri kugara navo pano, nana gogo vandiri kugara navo pano, vachindidzidzisa mirayiro nezvinodiwa pakugara muno muprison. Zvakaita zvichipinda mandiri zvishoma kusvika ndajaira. Iye zvinezvi ndakutoona kuti jeri rangu ndakuripika zvakanaka. Zvandaifunga kuti maybe pamwe munoitwa something zvakaoma kuvanhu, handina chakanyanyooma chandakasangana nacho up to day. From there tichiendawo mumabasa tichidzoka tichiendawo mumabasa ndopa ndakazonzwa vakubvunzawo vanogona mabasa emaoko. Yes, ndo patakasumudzawo maoko. Vanhu vakawanda vane mabasa avanogona vakasumudzawo maoko. Taibvunzwa individual unogona rei tichitsanangura ndobva wasvikawo nepandiri. Vabvunza ndobva ndavatsanangurirawo basa randinoita ndiri panze, even pawarranty ndichibvunzwa professional yako uri panze ndei, ndo zvandakatonyoresa ndichitoriteila. Yes, sure. Saka yezvinezvi I'm feeling comfortable ndiri panapa. Handina zvakanyanya kunzi kutoti ndatonziwo mazuva angu ekugara panapa akwana wasununguka ndosununguka ndochidzokera hangu kumba. But ndiri comfortable. Yes. Comfortable ipapo kune vamwe kakunzoko takakura tichiudzwa kuti ukaonoenda kujeri wakunofira ikoko, ukaonoenda kujeri vanhu vanorara vakamira, hanzi vanhu vanodirwa mvura, hanzi vanhu vanodya sadza rine simende. Imimi ndikutonzwa kuti nditori comfortable panapa zvakatongofanana nenge ndiri kumba kwangu. Mukaritsanangurira here kuedza kuti tipatsanure kana kuti tipe dzidziso kune vamwe vanhu vachine mafungiro ejeri, hatizoti jeri rarini nejeri ravako iko zvinozvi? Okay, inini all and all ndichikura ndingangoti kubva ndichiri kuchikoro
ndichinzwa vamwe vaiti Pananingi anga ari kujeri, Pananingi anga ari kujeri vachitsanangura kubva nokuti ini ndakabarwa 1968 musi wa3 July. So I still remember vamwe vanhu vachitsanangura kuti kujeri akugariki zvakanaka, kunorova vanhu endi akudyiwi sadza zvakanaka endi hamurari, vazhinji vacho munorara makagara. So ndozvandaifungidzira kuti maybe kana ndauya muno muprison ndozvandichasangana nazvo. Endi vazhinji vaitotaura kuti sadza reko rinotoiswa cement, uchibva ikoko uchisvika kumba unotongosvika nokufa. Yes, but ndo zvimwe zvinhu zvaindibata in fact first days ndichituda pamwe ndichasangana nezvinhu zvakaita saizvozvo, but handina kusangana nazvo. Ndo zvinhu zvakanyanyo ndisunungura mwoyo wangu kuti kuno kujeri kunogarika. Why ndiri kuti kunogarika? Ndambotsanangura paya ndichiti pane zvimwe zvataitomboita kunze kuti chiona sekunge inyaya dzakanaka but tichitopara mhosva, but ndamuno ndopandakutonatsoona kuti izvo ndakamboita izvi nezvizvi dzanzi tori mhosva dzandaitopara. So chimwe chidzidziso chandinototiwo kune vamwe vari kunzewo vasati vaparawo mhosva, ngavazive kuti mhosva hadziparwi. Of course nyange kuchigarika zvako zvakanaka, but inyaya yekuti tinofanira kurepaint. Yes, kana wauya kunoku hakusi kuurawa munhu, hakusi kupondwa munhu, hakusi kuchengetwa munhu zverafu. Kunoku ndekwokudzidzisa kuti kana wadzokera kunze uzive kuti izvi nezvizvi zvakaipa hazviitwi. Yes. Muchitaura zvekuti pane pamakatozosvika nguva yekuti makabvunzwa kunzi pane vanokwanisa here kuita mabasa emaoko, mukasimuka mukati aiwa inini hangu ndaigara ndaita zvekusona. Pane mamwe here mabasa amuri kudzidziswa pano paGuruve prison ane chekuita nemaoko? Vamwe vanogona kuti isusu hangu ndakati arege neni hangu kunoita zvechifundisi, vamwe kuti aiwa inini ndofarira kuenda zvekugadheni, tozoti semi magara mune zvamunoita. Pane zvimwe here zvitsva zvamadzidza pano paGuruve prison? Ya, ndine zvakawanda zvandadzidza panapa. Ndingangoti inini since ndisati ndatosungwa even ndiri kunze ndine rimwe basa randakadzidziswa inini rekuvaka. Ndakatozomboona vamwe vachisumudza maoko vachiti inini ndiri builder. Inini ndinoziva zvefarming, vamwe vachitaura zvegarden, vamwe vachitaura zvehorticulture. Vakawanda vaitaura mabasa akasiyana siyana. So mumwe nemumwe ane basa raaitaura, vazhinji vacho takangoendeswa mumabasa imomo. Vana sekuru vachida kuona kuti chokwadi kutaura kwavaita unozvigona. Yes, and most of the people vakasumudza maoko vachitaura mabasa avo, chokwadi ndakaona sekunge vari kuzviita sekutaura kwavakaita. For example, seni inini ndakauya ndichigona kusona, ndasumudzwa ndakataura semaziro andinozviita, ndagarapo pamushini pacho. Chokwadi vakazoona kuti zvichwa ndinogona kudi, nokuti even kana kusevhisa machinery yacho ndinokwanisa kuzvisevisira here and there. Pandisingazokwanisi ndipo ndinozoti apa handikwanisi, unogona kutsvagiwa umwe munhu zvake. But mabasa mazhinji emaoko atiri kudzidziswa panapa, dai kwanguri kuti vazhinji vacho vaitawo mwoyo sewandinawo inini kana ndasunungurwa panapa, kunze kuti tinonogara zvakanaka. Yes, ichokwadi. Saka ndezvipi zvimwe zvitsva zvamadzidza besides kusona? Okay, ndine chimwe chinhu chandakadzidza beside kusona. Ndakaita mazuva mashoma mamwe andaimboti ndisati ndagara pamushini tinombotanga tamboenda kugarden. Ndine basa rekugarden rimwe randakadzidza rana ndisiri kutoita ndiri kunze uko. So kugarden ndakutoziva 1 2 3 things. Ndakumunda kwacho taingoona kumamisha kuti tinozviita of course, but zvimwe zvacho taizviita zvisina chikoro. But pana basa raunoti unogona raunoita usina dzidziso kana pasina chikoro. Chikoro chinenge chiripo. Why? Vanozoti vaite kuti tivandudzike kuitira mangwana kana tasunungurwa takudzimba dzedu. Basa riya raunogona vanogona kutokuwedzera ruzivo rwacho
kuitira mangwana kana wadzokera kumba. Yes, so ndine mabasa maviri ekumunda nekugarden, ndo mamwe mabasa ndakanyanyodzidzira. Building angu ndagara ndinotoziva bata handina kupinda mazviri kunyanya kuti handina kuzombobvira ndamboenda kusaidi kwazviri. Yes. Vanhu vangani vamadzidziso sofa kusona? Vanhu vaviri vandadzidzisa kusona vakutogona kusona, maybe pakucheka, otherwise ndo pavasati vakunatsoziva. Asi vaviri ivavo ndo vandaona vanatsobata. Asi pavanhu vese vandati ndagadzika pamushini vachirana mushini ndichivaudza zvokuita vanokwana kuita 4, asi vaviri ndo vanhu ndanyanyoona kuti vanenge vanatsobata zvandinotogutsikana nazvo. Ichokwadi. Mushanda sei nanambuya nanasekuru vanokuchengetai pano paprison? Right. Inini handina chakaipa chandati ndaona since ndapinda muno muna December. Handina anasekuru nanagogo vangu ndinogara navo zvakanaka. Handina kana dambudziko. Pandinoti ndaita chichemo ndikachema kwavari vanotondibatsira. Saka handisati ndaona dambudziko kwavari. Ndinogara navo zvakanaka. Handisi kutombotya but ndinofanira kuva respect nokuti vanondidzidzisa. Handisi kuti kusavatya kwandiri kuita ndiko kuti ndakutovateerera. Anasekuru vanondidzidzisa magariro nokuti kana uri mumusha mevanhu musha wega wega une mutemo wawo. So pano tine mutemo nemurawo watakarairidzwa kuti panapa tinogara zvakadai tinogara zvakadai. So ndo mutemo yandiri kutevedza. Handina kana zuva rimwe chete randakambonzi pfutseki nasekuru kana gogo. Handina kana zuva rimwe chete randakamborowawo pano nasekuru kana nagogo. Ndiri kugara navo zvakanaka. Pane zvamungafunga here zvamungade kubatsirwa nazvo takatarisa panhau dzekusona kana zvimwe zvamungade kushandisa muchiri pano musati mabuda? Nanzwa muchiti kubva pandapinda muna December zvichireva kuti masara zvakare nemamwe anova masvondo kuti munge muchirarama muri pano paGurwe Prison. Zvamukafunga kuti zvichida ndikabatsirwa nezvizvi ndinogona kuenderera mberi nekurarama upenyu hwangu zvakanaka? Munobvira ndichiri pano, right. Panapa ndiri kutoshuvira kungoti inhau yemari, but ndine shuviro yekutoti dai kwangu kunzi tine mishinari yakawanda kana miviri mitatu. Vamwe vandiri kudzidzisa vaya ndingadai ndakatogara navo padhuze. Vasingasumuke pandinogara makuseni ndogara navo. Saka dambudziko ratinaro ndere mishinari. Zvokushandisa zvacho zvakaita seshinda hatina zvakakodzera. Chimwe chinhu zvakare bosi kuti munhu ugone kuti unzi waakugona kusona ndonge waakutodzidziswa kucheka kwacho. Zvino machira acho hatina zvakare yekuti tingakwanise kuti ndidzidzisane nevamwe kuti kana riri shoti kana riri trouser kana iri shirt zvinochekwa zvakadai. Hongu angagona hake kusona asi zvakuda kuwedzera zivo rwacho nekucheka or else zvingaita semauniform anasekuru anagogo kana mauniforms edu isusu material hatinai. So machira, mishinari nezvikwanisiro zvokushandisa zvacho zvakaita seshinda hatina zvakakwanira. Yes, ndo zvatingatokuchema kuti dai tagona tabatsirwa panguva pfupi yandasara nayo iyoyi kuti ndisvikewo muna December ndaakubuda. Inguva pfupi yandikatarisa. So nguva pfupi iyoyi pane vandakadzidzisa vacho tikawana zvikwanisiro ndinokwanisawo kudzidzisawo vaviri vatatu vanogona. Handisi kuti ngazviperere muno chete pane vandinodzidzisa, ngavabudewo kunze vanoita zvandiri kuitawo inini kana ndiri kunze. So ndo shuviro yangu kuti dai tikakwanisa kuwana zvikwanisiro zvokushandisa zvinoita kuti vandiri kudzidzisa vacho vabude vaakuzivawo something. Chokwadi. Ndikuona patebo pane mauniforms. Mauniform anasekuru nanambuya here kana kuti maorders anotozobva kunze uko kuti ndinodawo kusonderwa chakati nechakati, uye pane zvamati mambotengesa here sofa kubva pamapinda muno? Okay. Kuzowana chekutengesa ndokunge tine zvokushandisa zvakakwanira. Dai tanga tine zvikwanisiro, ndaikwanisa kuratidza unyanzvi hwangu. Zvinova ndizvo zvinoita kuti vekunze vauye kana kuzohoda kana kuzotenga.
yes zvino zvokushandisa zvakakwana ndo zvatisina. Dai kwanga kuri kunzi tinokwanisa kuwanawo kana machira chaiwo majavha iwayo tikasona 2-3 madress kana mashirts tambomahengawo apo vanhu vanotoziva kuti pane zviri kuitwa vanokwanisa kuya kuzotenga kana kuyawo nemachira vakutosonesa tichichaja a certain amount zvinogona kutibatsira zvakare pano paprison. Takuda kupindira mukoma Jim. Ndezvipi zvamungade kubatsirwa mabuda bozi izvo mataura muchida kubatsirwa muchiri muno mabuda after December zvamunofunga kuti nebasa rese randiri kuita muno nezvese zvandadzidziswa muno ndikazobuda panze apo zvichida ndichagona kuti zvekusona ndakadzidzisa vanhu 4 but mane zvimwe zvitsva zvamadzidza zvamuchada futi kunodzidzisa vana kumba kana vamwe vanhu kuti raramo yavo ienderere mberi zvamunoda kubatsirwa nimi Nigeria takatarisa Zimbabwe Prisons and Correctional Service yese zvamukade mimi kuti tichinge tabuda totarisira kuti mutibatsiro nezvizvi kuitira kuti zvatakanodzidza zvezvi vanhu kunzoko vaone kuti aiwa kujeri kune zvinotoitwawo haisi nyaya yezviya zvatari chitaura zvokuti unonodya sadza nesimende ona inini ndadzoka ndakutokudzidzisa izvi kuti raramo yenyu ienderere mberi. Ya dzidziso yandinganopa vanhu vazhinji beside nyaya dzemabasa ndino chokutanga idzidziso yekupara mhosva. Ndine mhosva dzakawanda ndambotaura ndichidaro ndine mhosva dzakawanda dzandaona dzapinda munomu zvimwe zvacho taitombozviitawo tiri panze apa tichifungidzira zvinhu zvakanaka but zviri zvinhu zvakadii zvakashata. Then from there ndinotangira ipapo kutodzidzisawo vamwe ndino izvi nezvizvi hazviitwi zvinoita kuti upinde mukati usungwe uende kujeri. Yes mabasa beside rekusona mabasa akaita sefarming gardening taona kuti even kuno kujeri kwacho tinotozvidzidziswa saka kana ndikatonoendawo kumba ndichangoramba ndichidzidzisawo vamwe mabasa akaita sekumagarden example kwedu kumusha isusu tinorelaya nekuita magarden vazhinji vacho saka ndichatonokurudzira vazhinji vacho bozi ndine zvizhinji zvandatodzidza ndiri kugarden saka ndichatonokurudzira vazhinji vacho kuti no zvatandiri kuti apa ndo patagumira apa ngatichitangira apa nokuti ndine zvimwe zvandadzidzawo kubva kwandanga ndiri so tuchitangirawo ipapo ndichidzidzisawo vamwe kuti no tinodai nokuti zvizhinji zvacho zvatinoita kumagarden kwedu kana tiri kwanyemba tinotonotengesa kuZambia tinotonotengesa kuMozambique nokuti ndo vavakidzani vatinawo padhuzi patinokwanisa kufamba netsoka tikatonotengesa tikawana mari. So kune vazhinji vaingogara vachida kuita zvekudhakwa but ndane chimwe chidzidzo zvekuti dai kwanguri kuti ndine bhuku rangu randinaro museo medu ndine zvizhinji zvandatonyora zvandadzidza zvandinoda kutonodzidzisawo vamwe kuti no man kana takagara ngatiite izvi nezvizvi zvinoita kuti tiwane mari through kugarden kana kufarming ichokwadi. Ndezvipi zvambuda kuti vana gogo nanasekuru vakubatsirei nazvo pamunomuda munomu vakupeiwo kana kuti vakupewo rubatsiro kuti muzonokwanisa kuita zvese zvamuri kutaura kuti ndozonoudzawo vamwe ndozonodzidzisawo vamwe but zvinodawo muine chamunenge mapiwawo kunotangisa dane kwanguri kunzi ndinokwanisa kubatsirwa nezvinhu zvakaita sematerial yekubasa rangu bozi ndokwandakanyanyobhesa nako muupenyu kubasa rekusona ndikakwanisa kubatsirwa nematerial or even nemachinery nyangwe kana muchini mumwe chete zvawo kana machira maviri matatu uzi vanhu vanofunga kuti munhu kana wabva kuno kujeri uchienda kumba kusvika nokufa vachifungidzira zvaitaurwa kare kana waenda kujeri unongonorohwa paunodzoka kumba usvika nokufa unodya sadza rine simende paunodzoka kumba unosvika nokufa. Zvino kana ndakubva kunoku ndiine something zvakaita sekana material ungava mushini ndasvikawo kumba rubatsiro irworwo rwandapiwa muno muusungwa ndasunungurwa ndikanodzidzisawo vazhinji
vazhinji vavo vakakwanisa kuzvigamuchira tinokwanisa kurarama takawanda, hatichapari mhosva zvakare. Handizodzokera munzira yakadaro. Asi mhuri iri kuuya here kuzokona? Mhuri yangu inouya zvakanyanya, vanouya kuzondiona zvakanyanya. Handina dambudziko mumhuri yangu, dambudziko mumhuri handina. Vanouya, mudzimai anouya kuzondiona, vana vanouya kuzondiona, hama dzakawanda wanda vanochinjana kuuya kuzondiona. Since nzvimbo yakati rebei kubva kuno 210 kilometers from here kunosvika kuKanyemba, so it's very rare kuti vati $15 kuuya, $15 kudzoka. Saka pandinongoti makwanisa kureizawo mari, munokwanisa kuuya kana mutuma munhu mumwe chete uya ondoona. As long as vandiona ndiri mupenyu, it's okay. So handina dambudziko mumhuri yangu, vanouya vachindoona. Tenda mukoma jimalizikana mune mashoko ekupesera ekutenda vanasekuru nambuya vamugere navo. Ndazwa muchiita hukama hwedu hwakanaka chaizvo. Mashoko aminawo muzuva ranhasi takatarisana nekugarisana kwamuri kuita kwakanaka ikoko, muchishuvirawo vachasara. Tozoti kune vachasara kumashure kwenyu, imi muchiita sei muchienda ndekuti kudii? Shuviro yangu ndeyekuti ndinoziziva hongu kuti inini semunhu anogona basa rekusona pane vazhinji vatinawo munomu, ndinokumbira kuna ana sekuru nana gogo vangu kuti ngavasaluze hope yokuti zvaaenda munhu aigona kusona hatisisina mumwe munhu achagona kusona. Saka ngazvichingogumira ipapo. Ndotoda kutoti dai vakakwanisa kutomanikidzira 2-3 vandakadzidzisawo ivavo vaenderere mberi nokusona, kuitira kuti ramangwana rawo rijeke. Nokuti zvavari kutiitira izvi havasi kuzviitira ivo, vari kuitira isusu kuti kana tabuda munomu ramangwana redu rive rakajeka. So ngavaenderere mberi, handina dambudziko navo. Ndotokurudzira kuti vadzidzise vakawanda mabasa, kwete kugumira pane rekusona chete. Mabasa akawanda ndaona adzidziswa vanhu vamwe vasingatogoni, asi vari kutodzidziswa munomu. Vazhinji vari kutobuda vachitogona kuita mabasa akawanda, havatodzidziswa munomu, vakapinda munomu vasingatogoni mabasa iwayo, asi vazhinji vacho vakubuda vachitoziva mabasa 1 2 3. Nezvokwadi. Tenda mukoma jimu rega ndikusiyei musone. Ndiona mutosona tracksuit kai. Inogona kuda kutozopfekwa kusati kwadoka ka. Ini ndikazoramba nchikupedzera nchikupedzera yonguva. Ndofunga mazvinzwira vandikagara navo pano ndi mukoma jimu vandakanditandara navo vachinditsanangurirawo kuparwa kwakaita mhosva, asi chavari kundiudza pano ndechekuti aiwa zvakatoitika, yakatambika jeri rinopera. Hanzi inini ndiri kubuda hangu muna December kuno ndakagara zvakanaka. Mhuri yakazvigamuchira ikati aiwa mhosva inoitika, asi chikuru chavataura ndechekuti aiwa kunyangwe wakapara mhosva, chikuru chaunofanira kuita ndechekuti kana uchinge wasvikawo munzvimbo ino kurespekta vaugere navo vana sekuru nana mbuya kana vamwewo vaunosangana navo muno, kuitira kuti mazuva aunenge uchigara pano asanyanye kukuomera. Vataura mabasa emaoko avari kuita pano, kusona, vataura bana basa kumagadheni, vakataura zvakawanda kuti aiwa pano tiri kudzidziswa zvinhu zvakawanda izvo zvichazonotibatsira kunyange patinobuda. Mhuri haizochemi nenzara, mhuri haizofi nenzara, asi kuti ndizowanikwa zvakare ndichipara dzimwe mhosva dzandaisatoziva kuti imhosva ndiri kunzoko handichakwanisi, nekuti muno ndadzidza zvakawanda. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tichiti chisarai.
Oh, wanatoti, isu wanatoti, wanatoti. Kana mutidi wanatambire, komori ya Zimbabwe. Tena kumbira mumwe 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 komori ya Zimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana.